cafe, Munia, I sing down with the guns in a boat. She got what I eat, I guess was a fake. She got what I eat. So about one grade before you are, no, because I'm saying I'm going to be a and then you got to be grateful at it. The house. Which call and they would draw one wrong. You got to be in the news, I'm going to be in the Karaku, which call every day. Major Mava. Major Mava, I forgot about the winter say, Kunyep, and it. So that's how you know, but I got one that, don't forget, I'm still serious. If I was in my soul, we don't park out, we are at ah, so my soul, as later say. As Nakunaka, do not in the Tonichi, do not in the Tonewan, and see family. You got a take off a bus or Taita Bessie. Messi, the getter Bessie got three. Taita Bessie, Messi, maybe we sit off a manasa without my name. Don't like that is here. Taiti Tina went up a sa, we don't see to come up. Tens of that she took Pamba, but did I for quarters? What did I eat? Cut I would. In the Dova Nagazo, could roll, wagus could he could not roll. Ah, Nagatiza, Pamba. Nagatiza, Dick could see the tease in the eyes. Don't tease a papa, don't have a butter man. Two Mumba Macha, Panajiku farm, Murumaja, not she. No farm, but not the woman, the son of a bubble, and the young man, Chipo, Chantina, Chipoja. Sakababa ori grade 4 po ayi kubata iwewe. Wai wakatubvuma ngaita sei vakakubata sei. Dedo anochinja anoita kunge mhuka. Baba wangu anoita kunge mhuka inini. Anoita kunge mhuka. Kana kuti pese paanobvira pese paanobva kuMozambique basa kwanosvika pamba achipopota. Pese paanobva anosvika achipopota tinopeta muswe kudai. Anosvika mumba kumba achipopota. Wewe katanuka kare. Right, you were Babo Chokins when you go down on the Monday. You may now foot in the evidence, you found a never mong in it. Muruma no, I know I will be able to pump in it. Now you are good in Wadza. Did you not tell what other figures are about? I don't tell what about it. You could look at you about it. Could you get you cheap? Pataka bayo majese ni muruma mwa angawi. Angawi ya kumbane uti na kada famba hondi kanzichi. Ude muna naoni ya nakumati. Nopa na kata ayo. Ini ni kichero muna hali mkuru seye. Kati mkwe zera uye pamba hali mati. Ndimune dini diend. Iso zinda amba ya sara. Kune mtu kino angu. Atisku zoti iso zari kupi raki. Atisku zia. Kuba. Zotaka pamba kataka mkora sana so. Wanda wani kufonu na wana no sema na so. Wanda kana chita wani kwa chita murugu nyepa. Nopo nga taiwa. Ande iwa taiwa atisku nyepa. Baba. Wakuru. Manzo matana angura kaita mwana inyo. Inda manzo. Ia kwa muri.
makaenda ku Mozambique makanotora mushonga makapiwa mhiko dzekunzichi zviri kwamuri tsaurightings reva timbe reva fulmen ndaa hapo mushonga kuti chii mhiko kuti ndora ne mwana wako katu katu ndo ndakapona Ati tombo shano zvatakapika zvekuonewa.
takutozikanwa kunga ku Britain ku China kupi kupi kuzo takuzikanwa zviso zvedu kuoneka ndo utendereka kusvika kusunungura futi zvinyaya zvidoma vanhu we zvamu apa kana kana sumudzira kachi sumudzira chiro chiko utendera kuti sunungure chi sorry tendere basi yose kuri wangu ndo kuti zvidoma zvigona parazwa kuti zvidoma zvizvo zvizvika tatu zvirengerera skana mura na machinyengwa na baba wake aneta kunyengwa na baba wake wana achada basi baba wake makaomba mutonja kunaka kuyuye mwana ngoma kwasha ngero zvinzo kunaka pa ora pedro Mangakungona. Mauka sekutatu mukuya cherechedzera. Pano ndabata. Pano chakabata moko mawe. Pafamba pano chana kubata. Kazvino zvenyu kuya kuzveta pano pano chana kubata kubata na sekutatu. Great. Great. Tambire bibi. Baba, semoga itu. Maaf. Cuma udah naik rupi, tuan cimbo bayar. Cimbo mungkin ada deh. Tuan itu cimbo kono bayar. Tuan cimbo. Tuan itu makanya naik. Kamu yang naik rupi. Saya makan air apa? Irba, mungkin jadi lah. Baik apa baik pakai apa? Baik apa pakai baik. Melfi. Ndiyo nakara kuti zvakava kuti vamukandira zvimwe. Kuti kubva mune zvimwe achipinda mune zvimwe. Well. Baya kuna ndodo. Baya ya mero kana. Well. Okona chi. Urbona chi? Ndinondondona chichirapo icho. Right. Kesa maoko bate gondoko. Kesa maoko. Bate wegepa. Kesa maoko bate wega chigondo turuka chako. Wachiona? Ndichiona zvino. Unochizeya? Kuti ngato chiona. Eh? Akana chango chako bate. Ndichiziva. Ndichiziva. Ore mana. Mukuru pana patoda chokwadi. Eh, bata. Che, chirega ikunyara because Bata mshe mshe na kutize bata mshe mshe. Bata ni maoko tu. Bata ya. Bata tena jikuisira mshonga. Pasa mazibuni. Bata kwa mashuro. Bata kwa mashuro tena kizi kwa. Amazon.
Pana mkwasha rubu mkwasha? Mkwasha rubu. Ugona ateso wako ndoso wanyenga na naso mkazo wako? Sani chocho ndoja pinda mkazi? Ya. Chesage? Haa. Asa hapa kwa hita wakutanga tichungweno uchungwenao, chene sina chini? Na hii gomba mdala. Hakuna chiri. Uyu, ugona pa yenyenga mwana? Chinchaki chati chika shuka mkade chai futa kutange damba. Icho chino futa kufuta kufuta msuru mkatu wa mundu so. Kwa na wafunza mwuyu mkazo wako mfundu tichaka ita sipa adara unai. Ayu waka tunu mbonduza utu mwana mdi kwa na babo. Kutu chino futa kutale. Chokwati. Uyu akama mfurai. Haa baba pano kuwara mundu. Pano fiwa. Kwa na ye makata mbele kwa marika. Tasa wana asuko na ye miru wako ni mvere mvere. Kana uyu ya. Tuluwese. E mvere tasa mvere zira. Mkoma. Nimasho kwa tufugunzwa, kutugurukuti, kufuma kwa makaita. Mwanaka na mama drugs. Mwanaka na mama drugs. Masho kwa wala mchitia. Mchitia mkazi wangu mchitia. Tawala chukwa nishunje. Mkwashi mirai. Mkwashi awa ndaachesa rawa. Kana uchida kuwa kara mangwa na nyarara. Inye iliku wa maizi. Iwewe urumuturu wa maizi. Masho kwa tufugunzwa. Endi mkwashi wa unufano wakusi ya kuti. Mishionga ya tezo rako ya waishandisa. Kuritu waishandisa nengo yao. Waishandisa mishionga. Ayo wakama kata maskati machina. Ingi nengo waishandisa? Maskati hawa nitupa email address ya chuna watu wane email address. Kifunzi ya nabu. Karwa na mishionga. Karwa direct. Ya mzuru. Sawa. Tudombo zwa ya chukubura. Sawa mwana wako waimurara ni chinu. Chako chumu buru kwa mako. Ozo muzaskizi za tuti neiche mishionga isi. Ndoja irana na ichi mishionga isi. I am Buruba. Ama yang garuk pipa? Mungkin. Angkai nak? Angkai nak kati. Mana asalkan buat zingko aku murmur dengan dia pun orang Iowa. Do banyak surai wanita ini sih, ni nasiing aneka. Do marai Iowa aja. Anda ramai tak murmur tu zingko? Ya, ini ramu zezuru orang Iowa. Meru yang murmur. Kau sih menaka kapatra kau ini orang Iowa. Do kura Iowa tu kau ni coba bunde. Yer kau sedikit dim kasih. Do mukasih umur mereka. Bioka berikan mana kau? Bongo sebab. Rukun sedikit kudi. Nah, ini lewat untuk dua minggu zaman. Bosan sendal zaman. Ya, saya ni anggum. Asal kamu bosan zaman, anggum aku kongkot awal ikam. Kau zaman ni ufunga. Mati no fan badi jual di jeans zaman dah jeans. Kau mana? Ibu bapa dari India, anggum kamu bosan kita zaman. Di Sabirawa. Sabirawa jalan anda? Jenny George. Aku kuze. Iya, George. Baga kuze, kau tu senar. Ini tengah tinggal di sini, buat sekuritas. Namputi dari redu redu buat sekuritas. Mukwasha kaku zai sahwira muda tinggal di jokeri. Ibu namputi dari redu. Cina bedanya aja. Sabanya ayah wajah kai. Baba jual jawab jawab atau kerja jadi kan. Doktor mana kutuk kami tak kawin nelayi. Icha minum cakap tak kanganis. Aisyah kawin lagi kai. Icha namputi namputi. Karena itu saya itu murah apa sih. Namputi terus ada muka aku kerja sangat nak. Rujuk nak pun dari saudara saudara mana? Iya, macam kami sungkan berik. Ibu aku tu gadis lah, tak aku gadis lah, aku tu berik. Tuh saya tu kumbi sahaja, segur. Mana ya, mana aku acai tu kutangga mana yang panas kambair. Asal mana aku barat terang terangkan aku kambair mana? Tertentu. Ati tiwan segur. Sunu izah, sunu aku tu sibis serewe. Ma basalam kau kena kena ciri ku budak bas. Oi dah, sujud sujud cerapas. Karikari kwa nina maguruguru zika nina motokari hapa siku pera kwa Haribe, karibe yetu Kari waitu mbwane motokari zaka wano niti guruguru bata hapa Sisi nina chawini na juzuzi Haribe yetu ndaro wa mpawe Dinara kuisa Mkwa, atesa Sebutas Masunungura yere muli Ni mwana Kumwana, tenga tura kumwana tuma msunungura hawa Mwana honda wakuta zianda kusunungura Kwa ndu papalo nasegura nchia chitofu nda utadzira. Ayai, papa gondo tapanza, kwa upa nengo cha hiyo. Pa nengo, zinda usinu ngura, nchia mbati bati, ya kanzu nchia kutu kwa hali. Hama zangu jesu zakatete, wanina wangu, mtumaya wangu anatete, wana wangu, ndo kumbira wangu, tumundite gerere u, ndusumu ngure u, kwa ndu wanda mdadi nda tuorela. Habalo nasegura tashu. Kwa mepo ya ufambi ya nzaka gadzwa, mamure gerere kaipa. Nempe ufambi ndufunga ndiye buwe. Ina kumbata upotra mpise. Asa mwana wako cha hiyo.
Sekuru kune miko dzakainzi dzakaiswa pamisha kuti vamwe vedu nesiwo miko dzerufu ndo zvaikonzeresa here ndo zvese papa zvasunungurwa here sekuru nazvo kasara kuti musunungure kusunga kwake ndo kusunga shamwari munorwadza stereo baba bamdisasha takusunga okay I'm going to go to the house. Uinezuru wakatuza wakuta panika kusangana kwa wakamboita na iye yuyo. Andisi uti makore hapi zungu. Angati pupuri wa hiruti ito kwa di. Sifuwa zungu chena. Zatilipu kwele? I'm going to go to the house. Kwanza iye ataura munhu ana mushonga kuti zvese zvandakaita zvese tingachitaura nemazita kuti ndakauraya nhengi asi hazvina zvacherese zvichabatsira kufunga manzwisisa kubva kune hama yenyu yanga yabata mushonga yekukanganisa ataura ega nemuromo wake kuti pane zvese mushonga yangu izvi zvandandikabata zvaikukanganisa izvi ndakusunungurai ndofunga mega mazvinzwira nenzeve dzenyu handiti saka masunungurwa Chasara basi mese kupiwa mshonga basi kuti munongeza wafuratidzo basi. Chasara ya sasikiswe mshonga mchapiwa na sekuru kuti munongeza. Ichiwa mshonga yafuratidzo. Kuti mheko dzisazo kwandisa zvikadzinge dzichikunyukira dzichitsoka zvekare. Mabanzisa. Mababa atirozo muri. Atena kana pana mwana shoko rakubvunza ngaabvunze. I'm going to go to the house. Gomba hili rasunungurwa here rakambobuda mari here takachera hapana chakabuda saka taida kutobatsirwa nemunoona zvatisingaoni kuti muno pane chiyamuro here iya chiyamuro chiripo izvi zvikapera izvi munozoya mugadzirirwa tinotenda saka mhepo dzemwana dzaimutera dzechifambi nofunga dzapera dzikupera pa ndakumbira kubvunza seguru kuti imba iyi ichaita chinga here nemwana inotoita yakuchitunoita chingai manje handicharohwa nemukadzi aiwa bani hanzi nasekuru zvapera zuva ranhasi zvaimupa simba iroro zvachona zvaparadza tinotenda sekuru maita basa madziraraseguru ndaikumbiro mushonga wemwana anobuda mututu usingaiti tokupasani unopiwa panza risekuru gumbo rangu rinorwadza saka handizivi kuti pamwe ndizvozvo izvaindirwadzisa ndopane nyaya dzesazokuru ava chasara mese ndataura chinhuwani kuti chasara mese muchaenda panza munopiwa mushonga kurapa hatirapenda kutaura tinorapa nekupiwa mushonga munhu wese ataenda panza kutaura dambudziko rake achipiwa mushonga nendani nenekara kunu mumwe nemumwe kana maenda pamushonga muchasunungurwa kunge muchitaura ndozo chakati nozo chakati ndo mushonga chakati mushonga chakati muchipiwa nana sekuru chiremba uri panzi tinimwechete sori zvenyu sekuru nedare rese tinimwechete mukoma uri tichamusunungura yama yedu unge kanga karasika asi nenhau iripo pane isu tiripo nevasipo hachadizve munhu achabata zvinhu izvi wedzinza sekuti akungoa kuti zvinhu zvese zvinoisa zvamunotiisirawo mishonga yandogadzira ndachandokupai asi kupinda kwamaita muno muchanyora bepa shure yenyu mese
zvamushuira pamufemiri wenyu paudzinza penyu moisao beba nachagadzira pane achabata muropa renyu ramadere ramuchisao anosangana nalo mukiro rechimusi ade saka ngabatswa kwe 5 ya diesel zvinhu zvipisi
Oh,
I'm
I'm going to go to the hospital.